murume wamwe ane rwiyo rwake rwokuti kana kurwimba inini munomama munondiripisa sara anozvipa anozvitinini menzi paivapo. Kana uchida news dziri up to date wangupa Hasha TV no the best entertainment riti kubva kumarutivi mana yese muZimbabwe Hasha TV nyaya sezvadziri. Jimmy kukaita nyaya nhau yevanhu vaibva kutoro tokuti vamiti amusina vanenge vanavo vemwamhanya kupinda togara muchimira nokuita gombuka sena kupedza kutonga tikawirirana kuti chii kukaita mwana nyika iri kushama asi zvakawirirana dhima indifonera kuti uyaiwana timamiti nyika iri kushama mwakati kati ngatirirane kana muda muhuni kana tututa zvekudya ngatisamba kana sabo tozozuzwa sabo kakupemira bhora idiro makaita sei Anseroja yangu. Now yaitika ndekuda so. Ani mafumo ndiko kuba 2014 50. Chiyedza kuchengetedza mafumo. Chibata vanhu kuchengetedza vasabu. Vanhu vachoenda vasabu vataita kuti vanhu vaitongwa sei. Chibva ikoko after 2-3 days vaiona vanhu vaiva kutema futi miti. Usataurezvo ndakauya ini ndakatonga munhu ndikakutora hone nematimu atotoshandisa izvo imahamsoniwana tikawirana makatanga kuita sei usazvingirika kutondikumbura pasikakuita aichokwadi pakutoitana mire vana vanombomira kutema uya kwamakaita ukwamutata tikati kana vavanoita sei ndikaona vatamisisawo fanisi mama vachoina tatangotozi kutatingotema pauri kutondo vaisire mbudzi dzavo natimwe chete next time kupita mabhaibles nendivisa next time kupinda mumemberi ende muona gomo renye rinewo isineonei akusisini asi nyaya ndeyekuti takabata vanhu sikubata kwatinge taita vanhu vasamwa abata takaenda navo vakuroida vanokuzotonya kuti vanhu vaitakazvadzaka vakuru venyu vari komiti nani vei njenje chuya usazodonha zvakambira ndozvizvirambudzira sekita baba magwiti vanhu vavaenda kukomiti tavaendesa ndi ndingotogona kunobata vanhu miti 9 vanhu vavobatwa mangwana toona vanenge vakuita zvisemu ishu tomakata sehatakatopedzaamati takambobata machinzakona munetsiku vakatombosamonwa kuno vakauya kuno kanditi vauya kuno kuvasamonwa ndobva dzoka kuvillage vabvanzi tikudechi masi amene zvakawirana pavillage level masimende tazvinzo kumasimende yakafamba zvakanzi pane fuwa kabisa vanhu vakanzi ngavazosoro matemawo wazorwa nani na Sabhuku pana mazita anogona panoti wana kune ndoka anonzi ndoka ningine anonzi ita mzazi mumwe achine ndoka kwamunetsi anozanwa fesitena akandii saka right Sabhuku akazadzorera matemu makazitasi vadzisa matemu novatasiyanazo akana vanhu vakuramba vachiendera pamakazoipa pamikwira mugomba kai pakabatwa nambata nandora asi isuwa chene havanoita trade vakabva vatanga kutema hone kakona vipata ndoka boundaries vachine pakunena saka isishuwa kutema takatema sikuramba asi takazondawo takati saka pahona ti vanhu chinoaaafikana vakakutaura kuti vanoda kutema hongu dzakawanda unoenda kuna Sabhuku uchakuta zoenda kuna Sabhuku ipapo ndopa vakanganisiwa siparama ndopamuda ndokusainisa kumbira andamira haumana mapirizi lungu akanda kuma mapirizi Sabhuku akidai uno kwasina iso
Asambo ya miti masambo kali so. Ndukunyepe na isambo. Na isikira ndukunyepe. Makambo toka na iso. Zvinoshamisa kuti kasita kashoreka. Akumana zvamuita zvakaita. Zvokuisa mbuzi mese mese. Zatori zviwe this week. Pere zvokuita. Ukamwele uende pachirungu kuti vanokudze maroya atikaita nezvo. Varamba kuya kuzvitonga vachiona kamera. Pesa kuti akamada asi kudziringa dzunga. Ine musena mudziri nacho. Chengetedza nharaunda yenyu. Kana zvakuzvigona kuti mise fodya ngatimire kusara pamhemo. Kana zvigona kunge kutamba naSabhuku ashifenda tema yapa cheti isatino matema yamo zvakanaka. Ini ndakashinda neni zvosanda kuisa mbudzi nacho nacho. Apana muna SABHUKU here. Apana. Omuna sekretary. Demo ngori ndikuise mbudzi. Pamzurema. Andisikushora hangu ndazvakabvunza kuti apana munin'ina wangu handiti uyu ngaataura kuti ndiri chicha. Handiti pamabvunza hana kudai chimubvunza kuti SABHUKU chicha. SABHUKU chicha. SABHUKU mukomambasa akanditi panotwa ondasika kumashopu akadhakwa akandibvunza zvinomusora kuti ndiramamba makafika kubva naso kusimina kuona kuti but pamusoro embai ndasvika kumba kwekuyesha ndakasvika anga arara murume angabvudza inokuva SABHUKU ndakakundoti ndakati ndiripoka nezvaakapidza nezvaanotaura kana akadhakwa. Alright. Ndazviitirei ndino vanodhirira kuti ungamiri muri vanotonga. Uyu muchinjirei. Uyu munin'ina waSABHUKU. SABHUKU chichapo. Mukoma wangu badeni ndakanditi. SABHUKU chichapo. Mise mbudzi dzake four. pamusoro embai Tapedza. aiwa pane pandida kukuonesa aiwa mirai pane pandida kukuonesa embai pamusoro embai ndofungidzira kuti taita politirumu muno ndakapiwa masamoni naMutemeni ndakasvika ndakapa kuna sekretari mambo murume akatuka uyu kubva pana mai vakabereka ndakasvika pakufonera Mutemeni ndakati masamoni amanditumira arambwa. Ndofunga vasekretari naMutemeni vakasvika kutaura kwake vanako musi vachibva kuuya vamupa samoni akaita pfungwe rokutuka zvekare. Murume umwe ane rwiyo rwake rwokuti kana kurwimba inini munomama munondiripisa. Ane zita rake raanozvitaura zita rake pamusoro emambo musandiripisa. Taura hapo ainini ndakunza taura zita rake obwaini iwe uri kutaura tiimbire nyama pamusoro zita raanozvipa anozvitini ndinonzi panyu wako kana akuimba chimbo chake anobva musoro wevhireji kusvika kuzasi achiimba achiti pamatadza kutaura mati kudii kana wopedzisa zisati dzamubata anongambira pfumo achiimba achingoinzwa chimbo chake zita rake risine mironi. Ndonyaya dzakakupedza wakadziviga majadzishamiri ubvisirei uzvo ubvisirei muise mombe nembuzi azive kuchakaipa ama chatopfekera hembe achikutaura uyu munhu akaipasterei akuti ini ndiri SABHUKU ndosaka muona kana vakavaraisereka musokane rodo kunyepera makazopanduka nguwai
handidi kuzwa zvakaitika kuti azotuka ine haatuki here nai iwe ndokuidza mudzi dzako taurai ndofunga kuti amai vake aiwa vanetokaereranewe jeje achatoka dzokumba kwei asina ndirimuzinga kudzerera mumusha mako munyina wako iwe ndinokupa kusora 15 wabhadhara ndoereiize ende rinokwanisa gospel roni inyora machachi vanhu sekuti machachi vanhu vakagara ari ndodaizomabu ainonozasagomore inomwechero unoenda waitsamba nasabu kwete kuti zvanyora tinoda kuleeraaatina tutahunaase asi situkumira sabu kuti ngaasatendera nakunzvachimwe ndosaka ndati iwo revisit unoona nezoteta nenyaya yenzungu kuti unodamira nzungu 12 ukaenda ibodzi mukana naimadzibaba unoita sei une nzungu 12 mukana echipiti ndio wakaenda mukana unoita sei unosvipa dzese hapana kachena pakachipinda nokuti spokesperson weyi ndokuti hapana panongasaudza nzungu yakunyangadza dzino kuti isanyangadzi nokuti dzese ndikudzitsenga 1 week second week makasauya chiketo chaisa enyangidzipadzamai vamwe vakare vamunotukirira muchipivapa mazita amunadzisa tsoko sumuka inga ukapfeka hedu unochitukira